Hello guys, hello muri Zimbabwe, welcome to Sim Reality ITV. Saka ngori kuberekwa ndiri DJ Spark Zimbabwe, ndiripo panapa chivhitivhiti. Chivhitivhiti china maside effect chatokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Muzuva nhasi ndina Ozemwa. Ozemwa vanenge yavainayo panapa ndi Ozemwa havasi kufara, vari kuratidza kugumbuka kusingaite because of maybe mashandiro avanga vachiita Naiza bomb director. Saka vane zvavada kutaura nestori yavada kushare nemhuri yeZimbabwe. Saka ndichataura navo tinzwe kuti zvaimbofamba sei, vaishanda sei, chii chazoita kuti vafunge kusiya kuNaiza bomb. Because pane newspaper rataona ranga ichitatu vakomana vakufunga kusiya because of mapays. Saka toyatsonzwa kuti mapays avaibhadharwa akamira sei uye zvaifamba sei. Saka sandavanza kutaura mhuri yeZimbabwe ndikurikotedze guest wedu muchirongwa. Chibaba muri sei? Makadizvo nyongoma. Bomudara munomuita sei? Tinokukwira tichidzika. Mudara ini ndokuzivai ende tine mainterviews tinosangana kwakasiyana-siyana. Ndikuona kuti hamusi kufara nhasi mudhi yamutori mukazati makagumbuka. Chii chiri kuitika mudara kufamily? Okay, rega nditangire patakatangire yaundi ndinongotangira pane zviri kutoitika. Yeah, I think pazvakatangira so that vanhu vanowanika kashort background ezvakaitika mumashure kusvika nawo patari. Well, it's fine. Ndichitanga kusangana naNaiza that was 2016 muna June. Naiza achiri kuita zvekutora mavideos emasongs, and then pine tasangana mubva andisawo pane imwe video yeimwe song yaakandisa ipapo ndobva andifarira, and then ndopa akafunganya kuti ada kutanga kuita zvemadhirama, bva atondidedzawo anomboramba. So kubva 2016 taishanda zvakanaka, mukushanda zvakanaka taitobatsirana mukunyora chaimo taitobatsirana kunyora. And guys apa kuti munatsogutsika kuti taibatsirana mukunyora, sangu rekuberekwa nonzi Myron Muswe, ndakaberekera zvangu kuBulawayo kwaiva kubasa kwababa, and then bva vazosiwo wada kumudya ndigere kumusha kuZumba. Mukatarisa project inonzi kuzvitonga nedemo haisiriyo yega, yakatonyorwa kuti muchitori writer ndini. Saka kubva ipapo pakatanga kuchinja zvinhu, ndofunga pakaona kuti this guy ane kapotential kekuti anonyora zvinhu zvinotambirika kuti zvinopinda muvanhu. Ndipo patakatanga kuisirwa gokora. Ina anoramba kuisirwa gokora, achibva atora zvinhu zvese bvaisa mumaoko make kuti iye ndiye akunyora, ndiye akuita everything. Ndakati hanangu basa nazvo. And then takatanga kufamba kusvika paproject rinonzi ranga riri kuchikoro renda rikanga rinenge rane makore akati wandei. Project iroro ndo parakatanga kuisirwa gokora, but maisirwo andakaitwa gokora manje jatero ndopa akanga achangobvawo mukupinda, akatanga kupesana maactors nemakuwa. Atanga kupesana maactors nemakuwa aka ini ndo panakaisirwa gokora, ndo panakatona kuti inenda tuye kunze. Anonzi Anishugeta ndo paakatomboti chipinde nevamwewo. Then kubva ipapo takamboti shandei pakabuda matsanga, ini ndakadzoka muNBuild chinzi ndikureplace nzvimbo yani yamatsanga nekuti matsanga abuda. Kubva ipapo takashanda, but tashanda zvedu mari dzai dzisinganatsobudi, but dzaibuda zvainzwisika, nekuti pakutanga mari yaitorwa ichikandwa patable, toshiyana mari yaite sei yatorwa ichikandwa patable, but mari payakatanga kunatsobuda manje. Ipapo ndo pakatanga kuita zvibhakera, zvanga zvazvibhakera zvomurima, bozi matambidziro atitwa mari ka tatamza mari tange parotengeswa madrugs zvongoti wainge ungomuswa ruoko wotota pamwe utori kana ne50 glass wotofunga pamwe ndi uri kutopfura mumwe muri kupona. But kubva ipapo hatina zviti kumbonyanya kuita shungu nazvo zvakanyanya, takangoti tiri kushanda zvinhu zvichaite sei zvichachinja. Ndokufamba kwengwa ndo pakazida urongwa hwekutengwa kwemota, asi urongwa hwekutengwa kwemota hwanga huri hwake iye ega ari one husina isusu. Ndo patatambira urongwa hweyo, bozi isa hanombori consult tautambira urongwa ihwohwo. Ndofunga last year kwakatengwa mota dzinokwana kuita idzo 5. Pamota dzakatengwa 5 idzodzo takazvitambira, tiitambira peanuts, tiitambira nzungu. Asi mutambira kwatata nzungu taibribwa nekuti kwaitengwa mota, hatambobvira tamboradzwa kunzi muaccount munopinda mari ende panenge pashinda mari kuti mota ite sei itengwe. Gore rino hatitombovanenga kuti raakupera, gore rino rapera. Kwakatengwa mota 1. Patengwa mota 1 ndo patakatanga manje kuchinatsoona kuti pane zviri kuitika kubva kumashure uko. Bozi patengwa mota 1 kudaro, tingangoti watingati akave munhu akabhadharwa mari yakanyanya, it was $80. Vamwe ma50, 40, 60, 70, 50, 40, 60, 70 per month, not kuti per day kana per week. Right, zvadaro manje ndo patakazogara tiri maactors mashoma. Regai ningonomita nemazita jatoero Ozemwa nganditi Vovho naNetsai. Tikati guys zviri kuitika muri kuzviona here, zvii zviri kuitika. Taona kuti zvii zviri kuitika, ndo patakazofunga kuti regai tigare pasi tisiyane zvinhu zvipi. Asi pa zvinhu zvaitika chinhu chekutanga ndechekuti tanga tisiri kubhadharwa, tiri kubhadharwa mari dzungu dzisingakwani. Zvakafanana ini ndakatozvimira ndine vana vangu 4.
ndakaita mapay emapatya maviri ndaita mapay emapatya maviri pay yekutanga vari muform 1 izvezvi vakatogara kumba havasenda kuchikoro bhozi antorinangana mari yekunobhadhara kuchikoro vamwe vacho zvavo vachiri vadiki zvada kuenda kuECD zvamanje manje anaya ndine vabereki vanoda kuchengetwa inini wacho chaicho ndichofamba mustreet I have to be a person who is presentable kuti mukandionawo munoti that is Ozemwa and celebrity ndakapfekawo zvinhu zvinoonekerawo hasi kukwasa kuzvichengeta hasi kukwasa kana kuti ndidye mumba mangu bhozi mari yacho ndikangobhadhara rent and it's not even a decent one room one room yekungoti ndingwana ungonzi ndiri mumba hati muri kupona tapedza ipapo Naiza boom anozviti iye Michael Machuna kubva kuzvarwa kwaakaitwa kumba kwawo that guy ananga nacho chinonzi respect neanonzi munhu aziye mashoko ekubusa mukanwa make achitaura kuma actors at one point akasvika pakutaura kuti inini kunyangwe ndikatosara nadhaf ari one azvina basa vamwe vese mukaita sei mukaenda but takangoti kutaurawo asi iye zvino izvizvi takuzwa kuti shungu dzake dzinenge dziroti asari ainani aina dhafu ari ega right zvapedza kudaroka ndo patakazoongorora tikati no munoona kuti tinoona kutaura chinhu toti tagara meeting zvatinotaura zvese hazvitevedzere izvezvi takamuudza tikati Naiza uri kuona kuti tine vanhu vako ava vari kuuya pakasvika pakubuda nyaya yekunzi ndofunga machiroko zvakatombobuda zvakatombotendera mabloggers kunzi Naiza akadangana nemukadzi wemunhu isusu hatina upowo mukadzi wemunhu aiuya mukadzi wemunhu aitouya kuproduction isusu nechikonzero chekuti zvinizvo chokwadi umbowo hatina zvakare chokwadi chacho hatina kuchiona takavharidzira nyaya ipi iyo tikasvika pakuzviramba tikati no chapa kuti nyaya ibudeka inyaya kuti wawanza vanhu vari kuite sei vari kuuya imboti seti mboshande tiri tega tiri 10 semashandiro ataita kumashuro toti nyaya dzeshe idzi dzinobude kana kuti hadzibude ndofuka takawirirana izvozvo but mushure menge tawirirana izvozvo hazvina kuteedzerwa akaramba achitipa chii vanhu vake kusvika iye zvezvika inini chacho zita rangu ini hasati rapushika zvoti zita rangu ndakuzivikanwa kuti ratoemudenga kana kuti ndatoine zvinhu zvinobatika zvokuti ndokwanisa kuti hai zvezvi ndamunhu mukuru kuti ndokwanisa kuzvimirira instead yekuti aramba achitopusha isusu vanhu vaakatanga nawo autopusha rimwe group isusu tatiti sei tatokandwa panze saka kuti umuudze ukamuudza vanhu ukamuonesa a point yekuti inofanira kunge iri point inofanira kunge ichibatwa ichitorwa akatoona kuti this guy is a threat atokuvenga and once akuvenga zati kushoot maroza unopiwa maroza asina basa that is number 1 number 2 unoona kuuya svondo rinopera aushande number 3 kushoot kwacho autodedzwa as I speak right now vakatenda kucamp nevamwe vanhu vamwe havanotomboziviswa kunzi kune camp iri kuitwa kune basa rute sei riri kuitwa izvezvi zvika they are enjoying mari dzatakashanda bhozi kuri kudyiwa chikafu chakanaka ikoko pamwe vatotengerwa kana vatotengerwa wardrobe yakatonaka kupi ikoko wifi ndeyekupi ndeyeikoko ozoti pane rimwe sajiri kumaruzevha isusu manje tisu tinotorwa tononzi endai kunenge uchitambudzikwa mari yese yapera vapedza kuenjoya mari yese isu tozoenda kunongoisa zvimarozo izvo ngoti firimu rwanoite sei kubuda but paine side rakanatso raari based on raanenge achite sei achipusha ndo matambudziko mahombe atikusangana nawo like ukada kuti afine ini ndoda kuti ndive my own Facebook page yandinopusha iri under Naiza boom ende ndipushirewo izvozvo haite anopushira vanhu vaanoda kuna mwe vakatovhurira mapage but they are not even 3 kana 4 vanhu vashoma shoma vakavhura ndofunga they are only 2 vakatopusha ukati afine ini ndafunga kuti ndite zvakati instead yekuti aku encourage anotokudiscourage zvakafanira ini I've got a song yandakatonyora ndikatorecorda that song ndairecorda but ndakaona kuti ndega ndikwanisa kuipusha because handiziva kuti song ndinoipusha sei but since I've got the director ari pamberi pangu anokwanisa kundipushira ndakataura naye in a way yekuti ndakataura naye ndichimuhwanda kuti andizoti ndinoda kuti kudii anataura naye direct because ndinomuziva song yangu hanambobvira amboita nabasa naye ndakangosiyiwa yakati sei yakadaro nanhasi haitozivikanwe muri kupaona saka munhu anosarudza vanhu zvakare dambudziko rake homwe nderekuti anopinda pakati pevanhu ka okuseparetai kana achinge akudivhaidhai zvinorema kuti muzete sei muzobatane nyaya yemasalary guys ndava kutaura yakatanga kare ende yatanga kare ndofunga iye izvo akuzvina manje kuti vanhu vanenge vada kusvinira kana kuti kuona ndobva atora a new group raakatora munhu can travel from Gweru kuya kuHarare ane nemari yake odzokera nemari yani but iye ndiye amudedza kuti zvinhu zvibenefite iye nesusu vanhu vechi VNB like izvezvi vanhu vaaina avava havana kana zvavari tombobhadharwa havana ende kunyange vakadzi vari kubhadharwa kunyepa havana kana mari yati sei yavari kuwana ndakubvunzawo iwe kubva pawakatanga kushanda kunaiza boom paunoti wakapiwa mari yakawanda ingave yakasvika mari apa pandakatanga kushanda kunaiza boom pandanga ndikapiwa mari yakawanda ndofunga ndakapiwa handiri kunyepa mwari anonditonga $300 asi zvakaita kakawanda rekada zvakangoita kaka $300 ndakasangana nayo kawani
ndakasangana nemari yokawanda nokuti mapiro atinoitwa mari ndoyekuti nongouya kandotongoti Sparks ndeipi the moment anditokuti ndeipi titongodaiso ndakatobata something saka unototiza pamwe wotoenda mutoilet pamwe wotopinda kana kuti pakatohwata kuti regai ndonoti manotsi aya ari 3 mangani unozoona pane 20 ne50 utoti pamwe ndiri kupisa wotohwandochi hama yako uri kupona ndo mapiro atinoita pantange panotengeswa madrugs zvisi straight right but imi muchitanga kuita basa mane zvamamawirirana kuti shamwari isusu takata mari tichazinge tichidayo kati mama kabozi chotika nje kuti pafana kuva clear pamunotanga kuita basa bozi munoona kuti travel as far as bet bridge ouya kuno kuharara nika but musina kuwirirana kuti after anything chataita panapa we are going to pay saka iye mama kawirirana yekuti takata mari shamwari tichazokubhadhara. Ona chii Sparks apa nyaya takaitwa manje ka takarwa chekuseri kubvira pakutanga kuti akabvira kubvira kuti pa YouTube account yacho akabva achisa zarani rake zvinorwa kuti kudona kana kusadona zizaro namba rirani rake from ipapo ndobva tanzi guys we are family ngachandise say family saka iso chinhu chatakarwa nacho it was trust takatrustana mushure menge tatrustana hapana zombobvira tazomboita shungu dzekuti ngatiti paperwork kana kuti titi ngatiwikira nemari yakati pamwedzi takamutrusta sefamily ipapo ndo paakabva atirova ipapo right saka hapana any contract yamakanga makawirirana kuti tichange tichizoshanda so right tiri ipapo hapana any contract yatakange takawirirana kuti tichange tichizoshanda so asi nhau yekuti mari iri kubuda aiwa mari inonatsooneka painenge tisei painenge chidyiwa bhozi mota dzatiri kushandisa hapana mota yakatengwa ne less than 4500 zvichireva kuti kana pasina mota yakatengwa ne less than 4500 zvinoreva kuti paitengwa mota lese ichibhadharwa 4000 paisara imwe mari pamberi yataizopia iye achitosara aine imwe mari pamusoro mukupona because as we speak right now ari kugara imba ye$300 yaatobhadhara iye 300 zvaanototara nemuromo wake but isusu dzimba dzatiri kubhadhara dzema$50 tiri kuratidza kutodzibhadhara. Right, pakaipa ndikupanzwisisa zvangu. Right, tichiri panyaya iyo ndada kubvunza ndine imwe question yandiri. Ini mukada kutonipa mukana kuti nditaure kunze kunochena bvunzai zvenyu bozi zvokutaura zvakawandisa. At least zvandatotaura izvozvi zvikai. I think regai ndimbopererei ipapa musati matanga kubvunza. Alright, ndada kubvunza kuti problem pamakatanga yatsonotisa problem kuti no problem yekuti kapanapa isu hatichadi ndirini. Pamakatanga kuzoti anoma panapa tokuwana mari but mari yatiri kupiwa. Right, dambudziko iri rakanatsotanga last year but one ndo parakanatsotanga ndo pataibhadharwa zvoti tinoona kuti mari dziri kubuda but mari hadzisonatse sei hasanzobuda and dambudziko iri parakanyatsoinjenja ndipo panyaya yema-adverts vanyatsona kuti ini ndoona kuapproachwa nemunhu oti zvoni ndine advert ndoti no kwauya hakusiriko enda uko but munhu iye panosvikeko aizodzoka achiti mari yandaudzwa kana kuti zvinhu zvandaudzwa ko hasi kuita wadii wangouya tangoita tiri wangani toti hano izvozvo handiwo mashandiro atineti sei but izvo takangoti hazvinogona kuti sei kuchinja so last year but wanika yakagorero rakatopera last year bvatabhiraibwa nemota this year manje zvazonyanya kutrigwa pakuti gore rino rese kwatengwa mota 1 but chiri kuvharwa manje tichinzi zvoni mari yese yakawanda iri kupera tichisa kumaprojects hatuzese aturikuita ndosaka tiri kusara tisina mari yakawanda but kana mari chipera kuenda kumaprojects gore rino kwatengwa mota 1 waiziti arikutadza kungotipo munofunga kuti mimi semashandiro amunoita nemaona amunoita mugona muchiwana mari senaiza boom at least kana tikanzi hatisi kubhadharwa tichibatirirwa pamunhu at least akana 300 kana 350 right imwe yese wozita zvavo zvawanoita zvokuti dai kunze mari dzozoita itodziwanaka by now dai tisiri panapa right right asi iko kunaiza boom vanhu vanobhadharwa vanga muri wangani ipapo Sparks inini handigone kuvaimbwa ndakaiga mupini ndovaimbwa straight mari anoitwa nyoka yongorwa musoro vanhu vanobhadharwa vataiziva isusu they were 9 but iye zvinezvi kutori nango vanotobhadharwa futika vekuti unozongonzwa munhu achitotaura kuti mari yekunaiza boom haikwani unoshakudzika kuti uyu munhu akauya kumashure kwangu but waizita kuti mari yekunaiza boom haikwani pakaipa vanhu vacho hatingataure zviri nemazita bhozi mafanzi enyu amunoda dananai iko woko hatidi kuti muite problem imi nemafanzi enyu right pakaipa muri Zimbabwe ndofana muri kunzwa nyaya iri panapa iri pakati pema-actors enaiza boom akuti hatichadi kuramba tashanda naiza boom because of mabhadharwa atiri kuitwa saka last month makapiwa mari chibaba $50 right rent yangu ini $50
in terms of my adverts munobeta my adverts my mashare say tingatale nyadzi mari nobva ku YouTube ma adverts aiuya but ma adverts kana auya ka awemboza kuti achaja mari waingopiwa mari ende wapiwa mari waitonzi pa mari yanda kupa iyoyo unofana kunge utori ne chef kuti yaunoti sei ya unondipa at least dai aigara angotora mari yake zvaiyo nani aibva ati kunyange taita advert tiri kana kuti 3 maitonzi iwe ndipe yakati iwe ndipe yakati iwe ndipe nje yakati though zvanga zvakadaro hazvo zvanga zvisina kuipa taingotambira boss taiti sei tairarama well so for now mafunga emukubuda munaiza boom but before musati maita this move makambogara pasi naye pa table muchimbo yatsowonesana kuti naichi baba zvakati tikuzvida zvakati kuti toita sei nazvo makambogara pasi Sparks tavanhu vakuru da kutaura chokwadi tadza kuita ndebvo dzinochena ka inyashodza mwari asi nguva yekuchena kana yakwana dzichete sei dzichachena takagara pasi kasingaverengike ndopape pamonzwa ndichiti ukada kuraise a point haungoraise a point musina kugara pasi mukugara pasi ukangoraise a point ndopaiona kuti no point yarizwa nauyu nauyu ine musoro but ona ndikawasiya vakadai soka zvinoite sei zvinodhakwa aibhati separita nechi nemakuhwa muri kupaona bosi muzati iye zvinoizvi Sparks ndikakuudza iwe unoziva kuti ndiri kuchiva maititi vari mukati kuti varurarama zviri nani kupfuura inini ndiri kunze bosi maititika basa vatori mukati momo varutopusha zvisangana pressure ende vachingobuda vanongobuda vachitonga kuti sei kutongopusha vachiti sei vachivaitenda vatorarama zviri nani paneni ndiri bosi pafunga kuti housemade anoona kuti kutambira 120 chikafu mvura magetsi accommodation zvinenge zviri papi warabva uri kundipa $50 ndichava kuti rendi chikafu vanhu vechikoro vabereki inini wacho ndoti iwo ndakangozvimirira handisi munhu wekuti ndofana kungorarama paura ndofana kurarama woka life kekuratidza kuti ndiri munhu ane zita rakaite sei rakapushwa raakuzivikanwa ndizvo samudara but next movie yamukufunga ndekuita sei now manetsana zvapera izvi mufunga kuita sei fine because mafans enyu because you have mafans enyu ada kuziva kuti next movie yenyu ndeyekuita sei because vada kuramba mchikona mchiactor vada kuramba machona mamwe maworks enyu next movie yenyu ndeyechini right rega ndibvira hangu kwawatanga kutaura kuti next movie yedu isusu ndei mushure mekunge tanetsana isu hada kunetsana asi tanetswa naNaiza ndiye atinetsa kuti tisvike pakuita zvatora sei zvatora kuita isusu ava next movie kutaura chokwa ndeye kuti basa chinhu chokutanga tinorida zvakare hatina kuriramba asi taramba kushanda naNaiza zvataramba kushanda naNaiza pfungwa dzedu dziri pakutoti kubva pazuva ranhasi zvichina mberi tafunga kuti zvina tishande tiri tega tiri 4 Ozemwa vhovho Jatoero naNetsai asi hatisi 4 chete kune vamwe vachauya hativarambi isu tichazoti namba yedu ichakura kusvika papi zvakare ichange iri diki kusvika papi asi next movie yatafunga ndiye kuti tauda kuti tishande tega asi dambudziko hombe ratinaro pakushanda tega kwatora kuita ikoko nderekuti hatina kana any equipment yatinayo kubvira panoti mari yekuti titange kutenga data rekuti tipushe zvinhu hatitorina asi pfungwa dzekushanda hama dzadiwa mafanzi edu titori nadzo zvakare kushanda hatisi kuregera zvakare kushanda hatisi kuite sei hatisi kumira mukana tichishanda tichibvira panenge pasi tiri kutotanga boss takutotanga from the ground takaita simuka pa taita sunga tiri ku NB ere takutotanga kutoti 1 takazvimirira. Right, but if you give it a chance like power and intermediate pakati penyu achida kuti mugadzirisane naNaiza boom munokwanisa here kushanda naye atichada iyo haisi secret ende handisi kuti handichada ndati atichada izvo ndo zvinhu zvatinotombira kana kutombonzwa izvozvo atichada because matauro atiri kuita ka we are not complaining kuti tiri kuti ngapave nesomeone anofanira kunge ari pakati pedu kuti atibatsira tiri kucomplaina tichitoti hatichada enough is enough izvi zvaramba izvi uyu noti nhau iri panapa iyi nhau yakafana nemukadzi apomba mukadzi akapomba ngaadzokere kumusha kwani zveuchapa zvenungo kana zvemakuhwa zvirwere zvekuti anongonzi ngaadzokere kumba kwavo oenda kuna tete onorayiwa ote sei asi uyu mukadzi uyu apomba ngaadzokere kumba kwani. Wow. Right, muri Zimbabwe ndofana muri kunzwanya iri panapa kuti pakapenga pane kusawirirana kwakasimba pakati pe Naiza boom vhovho Netsai Ozemwa na Jatoero vakutaura kuti no havachadi kuramba vachishanda na Naiza boom director. Komdara, what do you think about Jedza? Do you think Jedza movie yakaita inge right pekutanga? What do you think about Jedza? Mumuda here kwenyu
Wow, chimodudze kama unyina jedza wakamira sei? Right, pane nyaya ndambotara ndichitini pakabuda matsanga ndakanzidzoka. Asi madzokera ndakaita ndakanzi ndiri kuriplisani matsanga. Matsanga akanga akasika kuona, but akakasika kuti sei kubuda. Zvakare jedza akakasika kuona, asakati mhanye futi kuita sei kubuda. Vakomana vaya vanonge vakanganisa, vakakasikisa kuona, asi zvazvinoita unozati mukunge wabuda zvakawanda zvinoitika ende mabudiro ndo anoita sei anosiyana. Ndio sikutaura chokwadi ndakaongorora hangu kana tichiongorora nyaya yacho iripo. Jedza ndingangoti isusu kana akasununguka zvake kuti sekubuda kwatatoita kana akasununguka kusenza nesu isu we are free kuti auye apinde mumaoko medu bhozi agara jedza atori mumwoyo wedu. Unoona kuti ndira pane nyaya ndira kutaurira. Jedza najatiro vakabuda vakaenda ndofunga isiti karo ngechinoi amene pachibhodi pavakange vari and then vatosvitwa ndobva vatongotora ifoto vari ipapo vatora that photo. Naiza akariona uraiswa pastatus nani najatiro and then Naiza akabva atoti achitoudza vanhu izvi kunyangwe ari apa ndinomuudza akazviramba ndomurwa mbama akabva atoudza vanhu akati zvoni jatiro ahapo ari kukaro nani najedza apedza izvozvo bva anyepera vanhu kuti akasangana neni ndikamuudza kuti I'm busy on something saka mazvano zvekuti ndiye kushuta handiswera kushuta but andambobvira ndese ndasangana nazvo kunyangwe akauya apa akazviramba ndomurwa speaker inenge ichitaura iwo zvinhu zvakazvitaura asika nyaya dzekunyepa aperera I wasn't even busy ndati andambobvira audzwa kunzi kune shoot iriko vangozviitira jeri yaakazviitirawo vangotorawo pic aina jedza and then vangopostawo munhu anongoti sei anongoposta but akachinjirwa nyaya. Hey, pakaipa muri Zimbabwe ndofanira kunzwa nyaya iri panapa yakaipa. Saka ndara imi mungade kuudzawo muri Zimbabwe like mafans enyu ndo mashoko kupedzisira ndo zvakawanda toona kupedzisa the whole day tichitaura but still now takuda move on kuti mufunga kuti mafans enyu pane vamwe vanhu vari panapa paZimrat ITV vari kufarirai vada kusapotawo chimwe chikuru chenyu chinyowani nezvavainazvo vanokwanisa kubata ipapi zvatorongeka zvekuti pachinja kuti chato negwara kana kuti asati matanga inyatso. Right guys, ndinotanga ndichikutaurira kuti shungu dzakanaka ishungu dzinotarisirwa kuita shungu dzinoperera mufungidziro. Saka shungu dzedu isusu ishungu dzinotarisirwa dzaramba kuperera mufungidziro. Isusu kubuda kwatiri kuita tiri 4 takutobuda tichoti tave kuda kutanga zvinhu zvitsva. Pari zvino handingadi kunyepera kuti tatanga asi tatanga but we are in the process kuti tise titange chatisina equipment yekushandisa but tiri pakutanga kutoti titotsvage rubatsiro kubva kwamuri because I know kuti mafans munotida zvakare isusu tinokudai asi takundikana kushanda tiri ku NB tiri kunaiza bomb asi hatina kuti basa taramba kana kuti hatichashanda akushanda tiri kutoshanda zvakare tatopfuurira mberi nebasa asi takushanda takazviite sei takazvimirira kunenge kuine vanenge vaida kutibatsira waiwa makasununguka kuti sei kutibatsira nekuti mukaona takuya tichitotaura zvatiri kutaura this is not a skit kana kuti tira kupusha DJ Sparks si kupusha DJ Sparks hatichada taneta. Well, saka pazita apa pazvinhu zvenyu zvamukutanga zvatotozita kana musati mawirirana nzita. Right, pazvinhu zvedu zvatinazvo zita ravepo but nayo kuti asati agara pasi kuti tiwirirane kuti iri ndo zita ratopasa rese ratatopusha zita kana richinge ratopasa kuti iri ndo ratovepo tatatopusha iva vava ndo vachange vachikuzivisai zvakare kuti aiwa poto yatati tichibika iye yaibva taibura yada kuti tese tichikupa kuremu mudye muchiguta. Aiwa ndatenda zvangu mukoma Ozemwa. Mune Zimbabwe ndofunga manzwa tachitana mukoma Ozemwa from Naiza Boom kana kuti former Naiza Boom actor mototata ndichiti chi but tinovaziva vari kunaiza Boom vari kutaura kuti no hatichade kuramba tichishanda na director wedu kana kuramba tiri kunaiza Boom because tiri kudzvanyirirwa kodzero dzedu kana tiri kudzvanyirirwa hatisi kupiwa mari in terms of mabhadharo angu achiitana ikokota kuti no hazisi kufamba zvakanaka saka hatichade tada kutanga tichinyowani. Saka muri Zimbabwe da kutendai nenguva yamapedza muchiona zvese zvanga zvichiitika panapa muchiona interview ino. Thanks for watching, thanks for supporting Zimrat ITV. Don't forget to subscribe our YouTube channel kana kuti follow kune platforms edu ese akanzi DJ Sparks Zimrat ITV kana imwe page yakangonzi Zimrat ITV. Don't forget to follow Jesus Christ saishe na mponesi wako. Oyo.